aita aya hakuna kuti lato set up pese kutoti munhu kana usina kuya kunoguka hausati wauya kana wauya kunovawe chakagega kutauye hatinyengetedze tovanhu netimuragidza paro kunakwene kuno nyama yo wega ujazona usatoenda kumbare mozi zvese zvinotorwa about mbare hafuwa kazvona nezvipeti kana live kwete ku nhasi ndimuri vane mabhara paya kwachita ndoda kuona live scenario come physically kwete kuudzwa uri kustoda kana uri uko no that's stoda nhasi hasi kumbare kunational nozi okay stoda ndi kunational hazi kumbare iri mbare national tero mangara ari ku mbare national lerowa mozi kana ndoda kutaura kuti mbare jeje kune mbare msi koma wazongoti mbare jeje isitogara mumbare jeje isina zvakawanda kune mbare mafati mbare matapi mbare makava ukunzwa mbare national chicago mbare ma suburbs ka mbare bitis mbare kune bitis mbare bitis cottages mbare kuzvinzwa here kuzvinzwa kwanza ngoti akumbare chiti ndokwedu izvi ndokuno kuti angoziva kuti kune chinhu chinonzi mbare tizvo Mbare at Bale. Kune at Mbare, at Mbare. At Bane Mbare. At Mbare. Gasene Mbare. Mbare jete. Kana ndo vaya vaziye. Mama taka futi ari foreign. Vanoramba kuti vanogara Mbare nezvi. Inda. Mene chavanoga chinyaracha. Oh. Oh, ndo ana sister Gire vainzi vakaenda ku foreign vakadzoka kuna vakuti WhatsApp niga kuna mudara ndiva wani. Ayo, urikuba mama kisses ma. Ana ati problem iyo inokonzerwa nei. Yes, ai. Kuti nosikonyepera vanhu ku foreign iko kutongo ngori better. Iwo vakangowana marende gechiri. Right. Saka ungazozviti uri better uchiti ngori waigara kumatererini kana kumatare. Munhu anoramba ka. Ndi kuro matapi to diaspora. Yo ma blanco yo. Yes sir. Yo na tell time sir. Yes sir. Kuti munhu anobva kuma hostel obva ina kana wings. Yes. Azvinwisa kana mvura. Azvina kiti. Ende hanya yake haudzike. Yaka udzike muti takabva matererini. Foreign kwacho futi situa hana kana power racho. Hanzi ndoarunzi mahambo beginnings chokwadi. Anazon mambo beginnings kana wazoita great things but if the humble beginnings they lead you to humble endings humble ni se yawandisa humble ni se yawandisa arinetsa dread arinetsa ingotaura bade kuti vamwana vakachengetwa mbare muno yes sir vashika foreign vakunyepa kuti ndobva kumbare Iya akango chengetwa na 3-4 months kana zvegore. Akati aingo visitira hamba yake. Aingo visitare kwetoto. Anongo ziyaka street 1 mbare. Ando kwa kana kuna vito kuna na vito kweso kwa hey kuna na eh handi ndokuziva kupi kwa one street one street yo one street yabo ne okay akango chekedwa 2 minutes akuzvite kumbare anga pura vanga vanongo pina mbara chinokwira ndeke akuzvita akabva kumbare ekta drama Achibva kwaakabva kumanzi unosvikira kumomogara 5 days chichi ozongoperekedzwa kuenda kuyapo ende munhu iyeka anobva atorakidza kuti hausi wekumbare because vekumbare vacho chocho vazhinji vacho vari torambo ndadise kumbare iye anatochemerwa kumbare kutaanati pane hapana zvishuwa anozvita ndeyekumbare kana takutanga kushorwa nemamwe matsaka kuziva ndekumbare akaita soka vanotanga kurambaa atangotora kwake chaiko chaiokwakati ini ndiro kwakati vari pakadzwa nemumbare wakapenga anobva aenda kumbare kumbare inomboshorerweiwe chimbonzi yakapenga mbare nevanhu vakangwarisa mbare yacho vanhu vasingaizivi mbarei harare hai capital city yezimbabwe inonzi harare sei harare hai yakazowanikwa mbare zvakafanana nekumaindastry chako chai vanhu vaifunga kuti kana vanhu vekumbare havaimploiwe nekunzi kana kuti vanotyira kuti vanozoba kana kuti tyora kuti haiaaaa vanga vasingaimploiwe because vakangwarisa vaizotana nemari dzatinobhadhara matsaga munhu akatanga kuti jamukira hatizokwanisa kumisa mahari aovharisa kambani
younger brother munhu Mbare mari dzavanopa vanopuwa dzadzi $20 a week we try munhu you know kuti dziva ma $40-$50 a week nemunhu one ane mutfara inyaka rongo chaye rongiri kana history kana $3 but munhu ano wafume pasi vanhu acho vakapa bombadera $20 a week hai ndo basi muchaki hai ndake tsotse zvai so dzino rinando Never my deals. Mbare never my deals. Mbare never my deals. No, so don't go to get a marogan. We collect our money. We go to buy this. We go to buy this. Ah, we don't go to buy this. We just go to buy this. And then, you know, Mbare is a banker. Aguna mbavu yaunonzi kuti kwira bus dombo no battery kufa ko dombo no battery kufa aguna mari yake yekunoba yo gane bira munhu kufa ko si unobe unobe chicha unoba Mbare akadziye nyamwe vandobva iko kuyobira vanhu aya but one sub but inoko na unobira vanhu ma GPS kwa everything pa ma GPS pana mashandira pamwe chichi pama power power was bano akati ane kadori manheru ni madius akada ngoita kunge kumbare odowa asina kuzoenzana nekumbare izvo okay but is same style but wadzano kabire munhu nobira ane chija yes okay saka high field ndo second born pama gateway chi I what try you will be good second but ayama high field ayama high field asizinto inokuti Next to Mbare. Next to Mbare. Then comes Mfakosi. Mfakosi. Brother Skrecha Mamwe Ese. Face a chitungwiza. Ayo. Out of Harare. Ma, mabuku. Ma, mabuku haina, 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 haina action. Kobudiriro, kobudiriro. Ah! Mabuku. Kutsuwego. Mageto yuse, mabuku anaenda kumunda. Kana usika zvino. Oh. Anaenda kumunda. Ah, iwe chama rapya vine yebudirire. Dad. Awo lati rwadzisa manje. Aisi geto style yakubudira kusukura ari marara. Ni baba. Kuda kudaro darugara kubudira ngara geto ari kunyeba. Budiriro kwadzana Glenview. Nemwechi Jiringam. Ne Jiringam dzana sepa. Asi mageto ari pa rete. Kumusha. Vana vagara kumusha koka develop is developed areas plus ichimwe chinhu kuitika kuma areas iwaya tiri kutaura nezvavo ichine yako iri pa vana varidzi inzvimbo dzekuti dzaingotengeserwa vanhu vane vangwa ine mari yekutenga plus vanoda ava vacho kuti vangwa rekanzi unlike kunoko kuti Jesse tinoziyana kwatakamba manje woku ndiko kuti mwakurira kwa murewo mwakuromba rimwakurira bangeti rangotenga dzimba semeri tarane kubangeti namukasa kwa kutaura zvacho ndauya papa mamisi zvazonyora chitsaga chisikaperi mai ndaikona kuzvaro acharofunga in different directions manje kuno kuti tinotoziva kuti Okay, yeah, we are in Mbare. We have to make money. Badika, we have to do this. Badika kuti hanzi every day Mbare mune munhu munyowani chokwadi. Chokwadi kuti hanzi Mbare mune munhu munyowani. Mudaningi. Ndina 25 dzasi pana ndakati kuti haitozo. Mudamone saka. Manje tikutora video kati. Ko muchada iyo kugara kuti. Haja sikani. Chama ruku bloga thing. Ndoyo kara kupi. Tell me, Isaac.